Ya, takutanga sawa. Makadi mama? Mwanangu kadi. Tinani mukandudzo kuti munoitwa amani? Ini ndinoitwa Mrs. Gundan. Miss Gundan. Tukara ndumla wife. Right. Miss Gundan, masviko pachechi zvaJesu Apostolic Church pamusangano wemadzimai. Maono sei kuti chechi? Chechi ini ina Mwari mukati. Vanhu vacho vakarongeka vanakuita. Chaizvo. Tafara chaizvo. Kochikuita futi wasvika kunzvimbo yaukajeza kusvika. All right. Message wenyu kune vamwe vari kunzewo pamwe vachaonawo zvamuri kutaura izvi vasati vazivawo chechi zvapopo munotiwo kwavari? Ndingangoti kana vane vakasununguka vanombouya vozvinzwiravo vozodhisaidha kuti ndaonasa kuti pane shoko chairo. Pane shoko chairo ringasimukira mwasanganawo nechiprofita? Ndakatosangana nacho zvekutodaro zvekudaro vanotaura matauro havana chavanovanzi zvese zvakaipa nezvakazodi zvakawandika vanongotaura sezvazviri avambovanti aiwa aiwa zvakanaka mama. Mova nenguva yakanaka mama. Tinotenda mwanangu. Iwe ndiwani utaura nenguva? Ndoitwa Charles Chemere kubva kuHarare South Park branch. Kunokumba kwangu zvangu. Alright. Muri kuuniversity kupi? Karupe. Arupe iri kupi? Ndinoona padhuze nekuUZ. Aiwa tinotenda. Saka pamwe tichasangana kuHarare iko. Ndizvo. Thanks mama. Unozoira unodzimai chipunda pana.